Makadii makadii mhuri yeZimbabwe, chiitiko chamuri kuona ichi, varoyi avo vawanikwa vari muyadhi mevaridzi vachinzi izvo vangowanika kunze kwakuchena vari muyadhi, asi pakutaurwa kwenyaya iyi vari kunzi ndanatete e, vemuroora wepamusha pano anga achirwara. Saka chiitiko chamuri kuona icho chaitika, saka zviri kunzi munhu uyu akafamba akaenda kwasekuru Musundagore ndiko kawanika. Aiwa, musavarove, musavarwise, musavarwise, musavarwise vana, ngavasarwiswe, musavarwise, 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 musavarwise. Eh, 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 pamusoro, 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 eh, pamusoro. Ndo zvamuri kuona mhuri yeZimbabwe izvi, ndo zvamuri kuona mhuri yeZimbabwe. Chiitiko icho chamuri kuona chaitika mhuri yeZimbabwe kunzvimbo yatiri, eh, ndo mamiriro azvikaita. Eh, mirai tichida kuti tinzwe zvizere kuti chii vanhu ava vasvika panapa kumanguvai, zvafamba sei, eh, tinzwe kuti zvapira sei chiitiko ichi. Eh, makadii mukoma? Ndokumbira kutaura newe panapa. Eh, zvakanaka. Eh, tipewo nzeve vabereki, tipewo nzeve vakomana, tipewo nzeve vabereki. Eh, mukoma, mungataura kuti chii chakaitika panapa? Chakaitika kuma 4 kwakuchena. Ehe. Saka ndopandaona ndanzwa iri noise. Ehe. Ndanzwa uri mutsindo ndatoshamisika kuti chii chaitika. Ehe. Ah, ndakangoti sezvo kuno kumayadhi kunofamba mbavha saka ndangoti ndozobuda kwachena. Ehe. Saka pandazobuda kwachena ndopandazoona vari ana tete vangu. Saka zvandishamisa kuti nokuti amai vangu vari kurwara izvezvi. Saka pane kwandakaendawo kwandakararidzwa neshamwari kuti ndinobatsiriko mushure meurwere wamai vangu. Ndakaenda kwasekuru Musindagore. Ndaenda ikoko pane zvandakabatsirwa nazvo. Ndikaitawo ini handina wandakaudza nekuti ndairwadziwa nekurwara kuita amai vangu. Saka ndazoshamisika nhasi ndopandazoona chiitiko chakadai ndichibata vanhu vakadai sana atete vangu ava. Ah, zvinosirisa mhuri yeZimbabwe. Eh, chiitiko chiitiko chamuri kuona ichi mhuri yeZimbabwe chiri kuitika ichi chiitiko chamuri kuona ichi, varoyi vari kuonekawo, varoyi vawanika muyadhi. Chiitiko chamuri kuona mhuri yeZimbabwe chaitika, ndiye murume wacho anga achirwarirwa uyo. Eh, tichada kunzwa zvizere, tichada kunzwa zvizere. Chiitiko chamuri kuona mhuri yeZimbabwe, chiitiko chamuri kuona, chiitiko chaitika ichi mhuri yeZimbabwe. Uyuyu eh, pamusoro yarume, ndokumbira kutaura nemurume uyu andika eh, anga achirwara panapa ndiani wenyu, mungatizivisawo? Airwara akutorwara izvezvi ndiamai vangu vari Mai venyu. Ah, zvakanaka, tichaenda kukumbira kuti tizowana kuda kutaura navo, eh, motiudza zvinhu zvakafamba zvichifamba sei, toziva kuti makabatsirikawo sei kuti mhuri yeZimbabwe ikusangana nematambudziko akadai sokuti inge ichibatsirika. Saka mhuri yeZimbabwe tichange tichikuzivisai kuti zvichamira sei. Takuwana nguva yekuti titaure namai ava, ndivo vanhu vacho vamuri kuona avo vawanika mumusha mevaridzi. Eh, mhuri yeZimbabwe, ava ndivo mai vacho, eh, vari kurwara, vanga vari pakutambudzwa nenhau yamaona iye. Ndivo mai vacho vari kutambudzwa ivava. Eh, eh, mwana wacho ungagare padhuze namai vako ipapo, eh, ndikwanise kutaura newe. Ah, muzukuru haana basa hake, ndingambotaura nevava ya. Eh, mungadii shamwari yangu? Eh, ndiwa ndiune wasangana nechiitiko chatanzwa ichi. Ah, ndasangana chimwe chandirwadza ndikuti nanhasi ndachiri ndakabatikana. Eh, shame. Sinokwanisa kuti ndoita sei. Handarwadziwa nezvandaona panze apa natete vangu, ndasingafungi kuti kurwara kuita amai vangu Eh, kuti ndo zvikukonzeresa, kuti ndo vari kukonzeresa. Ndakambofamba ndakatenderera, asi nekuda kweshamwariwo dzakazongondibatsirawo dzakanditi endo kuZimre Park kuna vanonzi Sekuru Musundagore. Ndakaenda ikoko ndakanobatsirwa, ndakapiwa hoko, ndakaroera pagedhi ndakatenderedza musha wangu. Saka vakangonditi uchaona zvichaitika, ini handikwanisi kukudza kuti muroyi wako ndiani, asi ndiri kufara zvikuru because varoyi vangu ndava ndavaziva. Ndabatikana hazvo, ndakaparadza pfuma yakawanda kuti amai vangu vasvike state yavari.